Zimbabwe aiwa yemone zvoitwa nemazanu PF youths aiwa Vavhura Hombe manje aiwa vonyatsokuratidza kuti aiwa mayouths aya akarasa tsika chaidzo muri Zimbabwe nokuti pane chiitiko chakaitika aiwa pazororo ranga riripo mazuva apfuura aya. Saka moendera mberi nehombe yavakavhura muri Zimbabwe aiwa zvinonyadzisa kwazvo. Chibva wasubscribe ulike wotina on the bell icon tombochana mabhitsa ndokupa pano paZim News Live. Saka tiendera mberi nenyaya iyi aiwa inonzi Zanu PF hooligans cause mayhem at Chivu Hotel demands sex with guests. Savanoendera mberi tini Zanu PF youths returning from Mushagashe training center in Masvingo after attending the Robert Mugabe Youth Day celebrations officiated by Emerson Mnangagwa unleashed chaos at a guest hotel in Chivu on Wednesday night. In a disturbing display, then inebriated hooligans stormed the hotel premises, shouting obscenities and harassing guests, demanding to know their political affiliation. According to reports, 8 Zanu PF youths aggressively accosted guests, while 2 intoxicated women wielding beer bottles openly solicited sex from them, threatening to enter rooms themselves if their demands were not met. 8 Zanu PF youths harassed guests here, demanding to know their political affiliations. Samuri Zimbabwe zviri kunzi ndo zvakaya zvakaita aiwa mayouths eZanu PF vanouya vanopinda muhotel and then vobva vatanga kuharasa vanhu vachiti aiwa tiudze kuti muri webato ripi, muri wekusaidi kupi, aiwa vachiva dhimanda kuti vagorara navo muri Zimbabwe. Aiwa chiitiko ichi chanyatsoratidza kuti aiwa maZanu PF youths aiwa haasi kukoshesa kodzero dzevanhu, haasi kukoshesa kunyange koshedzero dzemunhukadzi. Muri Zimbabwe tiudze mafungiro enyu, pinda mucomment section medu mutiudze mafungiro enyu. Aiwa musangana kusubscribe kulike kuita on the bell icon. Tambochana mabhitsa ndokupa pano paZim News Live.